Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Makadii changamire? Unobviwa kutrain. Aiwa tinavo vazukuru venyu ndovatiri kusesekedza kuti vasvike muonane navo. Kutenda kuziva zvino zvoisa dovanayo. Usada kurwadziwa ka nekuti ndinokabwira nemavavi. Wakadini umatariwe? Ari nani? Tenda kusikwa. Tinotenda. Tenda zvakanaka zvemuti. Kuri sei kunobviwa? Ah, kunonha nekupusika tiri mukati memasango imo. Tinotenda. Zvinotendwa chose. Tinotenda. Ah, isi totomwa musinga. Eh. Ah, mati tingakuedzai. Eh. Kuti imwai. Hayi. Eh. Ndinomwa ndoga ndakanyara. Ah, ndasondishainira sekuti. Chinyi? Nei? Nekunwa kandisingamwiwo. Aiwa, iwe imborapika urwere hwako usingamwi. Waida kumwa chii chaunoziva? Mambo aiti akaimwa kubva tichiri vapenyu. Eh. Zvino iwe unoda kuita zera nemwave. Zvoto zvine zera muzukuru nyarara zvako. Ko yange yawandisa mumwiri. Chero vazukuru vangu vari ikoko vanoziva kuti sekuru vavo vanoda mavavi. Eh, aiwa ndizvozvo. Ndinohwa kuti a vanozvodini. Ndohwa musoro wangu uchiti tapi tapi. Ndiyo ndikanga ndamwa mawo ndoti aiwa manake. Eh. Zvino chakaipa ndekekuti munhu uri kuti unwe mudzimu wamwa mavavi ako wotanga kudzadzarika uri pamberi pababa. Eh. Toda kuziva kuti chachitaura pauri chii. Eh. Saka hamunwi here zvinonwiwa ne ana dziva pane zvimwe zvavanonwa kahutsvuku so. Zve. Madhongi. Eh. Madhongi seko. Kumwa nini? Eh. Yowe. Unonzi mutundo wemadhongi. Ndinozvimwira kare patakararama wanga usiku. All right. Kwaibikiwa humatanda. Eh. Hwaibikiwa humatanda zuva nezuva. Hwematanda hwaibikwa ihwohwo ndohwandaitora ndogabwira chaizvo. Haikona zvechingerengere zvaakuitwa iko zvino. Kuti kwahi sekuru ndingasafa kwepiri pano. Handiziziva, handigoni kuzvimwa nekuti handizivi kuti zvinofamba sei zvinodini. Ndomwa hwangu humatanda uhu. Handiti. Ndikandamwa humatanda ihwohwo ndoziva zvanaka. Zvandinakirei. Zvakunakira. Ndogabwira. Handiti. Handidi wechikirengera handidi. Ndinoda ihwohwo. Unondinakira izvo. Nekuti ndiwo hwandakakura ndichimwa. Handiti ka. Nditange hwanda racho. Handiti. Aiwa zvinotenda. Toda kuti changamire tisati tapinda mune mamwe matare. Ndoda kuti mungonditsanangurira muchidimbu kune vazukuru vari kubvunza kuti isusu toda kutsvaga changamire vangatigonere kutimutsira mufi kuti auye kuzorwisa nemunhu anenge akaita se akamuuraya. Aiwa. Hinde pandakanga ndichikurukura mazwi aya handizvo. Ndakafamba munzvimbo dzakawanda. Ende uyezvo ndine kukurukura kwakawandisa. Kana kuti ndine zvizhinji zvatinofanira kuzi tichikurukura zvandinoita. Nezvandinenge ndichiita vanhu vachizviona kuti heka nechangamire nevana vachifara. Haisi nyore kuurayirwa hama yako zvisinganzwisisiki. Hama yako wonzwa kuti iyi yaparara iyi. Wotoona kuti yaparara. Iwe wobva wabwaira maziso uchifunga kuti zvino ndochiinda nepi. Hama yangu yatoparara. Nechemumwoyo mako unenge uchitoziva kuti hama yako yadini? Yaparara. Yaparara. Chekuita ndechipi? Hauna. Ini ndinovadeedza kuno vazukuru ndichiti aa haisi nyore kuti varoyi vange vachidya hama yako kana kudya iwe wakatarisa. Poshi ndinoti ndinodzorera. Piri ndinoti aa uyai timutse vafi. Andrew, vafi vanomutswa Robert. Okay. Vafi vanomutswa. Kumuka chaiko kumuka. Haisi nyore kutamba nemwana wemunhu. Wodya seuri kudya mazizi huku dziya dzamunobika mudzimba dzenyu, zvonzi zvapera zvakadaro. Ah, kwete. Vafi vanotomutswa, kunoendwa kurinda remufi, kusvika kugadzirwa magadzirwo emuto wemushonga wechikaranga, wonopedza mhuri yese inenge yakauraya vanhu. Vanhu kana vasati vapera, wodzoka vochitaura kuti tisu takadya hama yenyu, kana kuti tisu takadya mwana wanhingi. Zvinoitika mudzinza, zvinoitika mukati memadzinza. Mumwe haazivi kuti nhingi wangu ndiye anondidai. Posvika pakufiwa, pasvika pakufiwa ipapo, chifambirai gate. Vamwe vanoramba. Ndinoimba kukawana mumwe chete hake, kana vaviri, kana vatatu, kana vangava vangani, vanotaura kuti aa, ngatipfuudzei chikamu ichi. Vanhu havangangofi vasina kuzoonekwa kuti vakaenda nepi. Kana akafa nenguva yaMwari, tinoomberawo maoko kuti aa, ramafambira pano, iyi yange iri nguva yaMwari. Kana isiri nguva yaMwari, munhu wacho muridzi wekuita zvinhu izvi, ngatisimudzei mufi adzokere mukati memba iyoyo anonetsa. Mukati memba ipi? Iyoyo. Kana kuti ah, handizivi kuti otsvaire here dzinza mukati memba iyi. Zvoenda nekuti vanhu vari kuti auya ataure, kana kuti auya atsvaire musha. Nekuti chinhu chinorwadza, Robert, unenge uine hama yako chaizvo chaizvo yakanaka. Vakuru vanotaura tsumo yekuti akanaka ndiye anoenda zvake, vakaipa ndivo vanosara. Saka vanhu vanenge vaona hama dzavo dzakafa zvisinganzwisisiki, ngavauye kwandiri, ndovataurira zvekuita, wotungamidzana neni kuenda kumarinda kunomutsa munhu upi iyeye. Asingakwanisi kuenda neni kumarinda nekuda kwezvikonzero zvemumadzinza zvakasiyana, tinobata midzi yatinobata kumusimudza paavete. Ndingatopinda naye musango kana pasi pemvura yepo kunobata kuti aa, haana kuurayiwa njee. Kana asina kuurayiwa njee, kwaakauraya kwacho, kwaakaurayirwa ndiko ngaadzokere kupi? Ikoko. Ikoko. Nekuti haana kufa nekuda kwake. Hakuna munhu anosarudza kufa. Chero ini pandakafa handina kusarudza kufa ini. Uyezve handina kuurayiwa nenguva yehondo ini, ndakaurayiwa nguva yakwana. Ko ava vana vadiki vari kufa ava, vari kufirei? Vamwe vari mutongo nekuda kwevaroyi, vamwe vari kurwara izvo vari pamhasa nekuda kwevaroyi, vamwe izvezvizvi vakarambwa mudzimba nekuda kwevaroyi, vamwe iko zvino vari kuita ha, vanhu vari kuparira mani. Vanoda kudzorera kuvaroyi vanoroya hama dzavo nehama dzavakashaya mukati memusha wavo kuti dzakafamba sei, dzakatsakatika, ngavauye vakasununguka, Robert. Ehe, mabva matondibata mazwi mukanwa. Ndakaida kutobvunza ipapo kuti vamwe vanozongoti hama yedu paane makore ka, zvichida akaenda kwakati, akangotsakatika, hatina kana kunzwa kuti akaenda, akaenda nekupi. Hazvinzwiki, hazvizivikanwi. Munhu akangonzi akangoenda vadzi, apa pada akatofa, pada kwaakaenda akasvika akaurayiwa, pada mupenyu, pada asi kuziva kuti zvinondochinanga nepi. Izvozvo zvinhu izvo ndozvatida kugadzirisa mukati meZimbabwe. Zvinhu zvakadaro ngazvipere. Zvinhu zvakadaro ngazvipere. Inini chandinoda kutaura pano padare rino, handidi munhu anokuendera anondiudzira dare ini. Handidi ba kuti unondiudzira dare kuti iwe wabva nei, wabva ushupika nei. Ndo zvinhu zvandisingadi. Maziso angu ari kuita basa re, asi zvironda kasho. Ndizvozvo. Kana ndichinzi ndiri svikiro ini, ngandive ndinoona kuti mwana uyu ari kunetsekana nechakati, mwana uyu ane matambudziko akati, mwana uyu ane chii chekumunetsa, ndomurapa pazvinhu zvanei ndataura inini, kwete zvaareva iye nemuromo wake. Ndingamira kuti munhu areve kuti nhaiwe muzukuru uri kunetsekana nei? Aiwaka, ndo chinonzi dare. Ndizvozvo. Kana richinzi dare, mukwendere akuendera padare, ada kubvunzira dare, anongogara kapasi, sekuru ndauya, chindizivisai kuti chamunoita. Ndopamufananidzo handiti uya atopinda, ndobanje apamufananidzo atopinda kari munhu ada kumirira dare rangu kuti ndimuzivise kuti riri kukunetsa ndiripi. Ndichamuzivisa kuti riri kumunetsa ndiripi. Ndinofana kumuzivisa zviri kumunetsa. Saka ndine chikumbiro chekuti vese vari kuziva kuti mumusha mavo vakashaya hama dzavo, hama dzavo dzakaurayiwa, nevamwe vavanoziva nevamwe vasingavazivi, ndii ndinotaura. Ndopedza ndochiti chibatai midzi iyi, inini futi handirombesi, hazvidi kukupai mishonga yekuti mumutse vakafa, ndoti hanzi ndakurombesai. Aiwa kwete vazukuru, vandiregerero ipapo. Ndizvozvo. Mishonga badzi yaibatwa nevakuru vekare, nanhasi tinongobdzokorodza kuibata sezvo takamuka kunogara pahomwe yakashoreka, tikati ndo patinoda kushanda tiripo, timutse vakafa vari kuurayiwa nenzira isiriyo, ndokuti nyika igodzidza nekuziva. Pakumutsa vafa apa, changamire, zvine zera here? Zera. Ega zvida kwanza akati chindumure uyo achangobva kuzvarwa, uyo anga akazvagwa akafa. Ndava nekuti kune vamwe vanoti haabereki uyu, haabereki munhu anorarama, anobuda akafa chete. Aiwa, munhu iyeyo haasi dhongika. Munhu wacho akabuda akafa, tida kuziva kuti akafa sei. Anodzokera kune vanhu vakamuroya. Wacho iyeye azofa azvagwa wacho iyeyo, tinoda kudzosera kune akamuroya. Wacho azofa achemberi, tinoda kudzosera tichiona kuti zvakatangira papi, zvaive chii, nenzira ipi. Izvozvo ndinozvivimba. Ndichatanga kubva kune mwana akanga ari mudumbu. Pamwe akaurayiwa naamweni, kana akaurayiwa naatezvara, pamwe munin'ina wako, pamwe ndisahwira, pamwe ifambe yemurume wako, ngazvidzokere kupi? Ikoko. Kwazvakabva. Ndiyo chimbo chandingavimbai chakanaka chose. Handiti? Mava vandisei. Ndinotenda, ndinotenda changamire. Aya vazukuru venyu vazvinzwa, ndofunga mibvunzo yacho mavapindura. Regai tione kuti vanozozvigamuchira sei, nekuti vanga vachingochema, saka aiwa, mavapindura. Ungachema uchiurayirwa hama dzese, uchema musodzi, chasara ndiwe. Ratidzai vapenyu, maratidza vapenyu, isu tochizomira kuti aiwazve ndini ndakazvigadzira ini. Makaitei kune mwana uyu? Chichamakaita ngachichipupurwa pano, mugone kusunungurwa, nekuti handingatangi kungosunungura mhunga usina kunditsanangura kuti zvakafamba sei. Zvino vamwe vanongopera vachingofa vachingoti tinonamata, kwazonzi kwasara vaviri ndopapa kana vatatu, ndopakunzi a taakumbomira chinamato timbonozvitsvaka. Ndo pandinotaurira vana paya kuti aazve kana imi muchiti manzi maakupera mese mukati memusha, masara vata, ndakambosangana nazvo zvakutaura izvi. Vanhu vasara mumwe mumwe uyu, ndakambokutaurira paya kuti zinzai rasara munhu mumwe chete, ndo pamakuda kufamba, pasara munhu mumwe chete. Chimbidzai kumhanyira upenyu muchiona kuti upenyu hwatiri kurarama uyu, haiwa kwete, mukoma wafa nhasi. Ha? Vamwe vafa kuswera mangwana. Ha? Vamwe vafa gore rinotevera, vamwe aiwa. Bvunzirai kuti chii? Chii? Uyezve akauraya ngaasangane nazvo, nekuti hamusiri munenge makaenda kunotora urombwa kugadzika mumusha. Wacho akaenda kunotora urombwa kugadzika mumusha, ngazviende kuvana vake, ndiwo ngavafe, kana kuti iye ngauye ataure padare kuti ndini ndakaita zvinhu izvi. Handiti? Aya. Kana vachipera mukati memusha ngavapere, nekuti hakuna munhu akataura panyika pano kuti kana aberekwa namai nababa ndakufa. Ngavapere vese. Aya, ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.